Baba Yogi, mune chokwadi muri mongo. Njaiti kunyeperwa. Mune chokwadi here muri mongo. Nzara iri kumboku muri kunyatsoiziva. Hakuna kana chekubata. Muri papikiniki. Maini masvipira. Hazvina kushata. Baba Yogi, hamusi kundinzwa? Iri bhodhi ya. Murume wangu zvawaita zvakanaka, haurambidzwa asi zvakanaka. Asi tati tichaona kuchawira chimbo nedohwe racho. Tichaona charwadziwa. Iwewe kana inini kana mainini handiziwe. Itai zvamuri kuita. Action. Ndambokuudza, ndambokutaura ngatibvei ground, ngatibvei ande pakawanda. Ukaita nako, uona manje tasonekwa zvasvika manje. Zvikasasvika kumurume wangu zvinonda kutya manje. Andione nharo, une nharo. Zvimwe zvinhu zvacho hazvidi pajekerere.